Kwedu mabuja tauya nonhau dzanyasi zuva rokugumisira mwedzi uno waIyechi wabvu kaiti tandewo kunyepai zviri munhau dzanyasi. Wamwe wanhuwo CCC warimo mudare reparamende watanda kuburika wachinyepa kuti kwai tichada zvokutetekera zviri kureketiwa naChabangu nokudidi. Ana Johana Mamombe wabva watoti ipapa ndakurekazvo chigaro chandanga ndapuwa naiye Chabangu asi wari kurambira warimo muparamendemo kuno kamu wari kuda kumusvosva kuti avadzinge. Iye akangwara anovadzinga kweri kuno achatombowachengeta wakadando achiwasvipisa. Kusaziva kwavo kutoti vanhu vari kuona havo zviri kuitika. Bato roCCC riri kutungamirwa naiye Jameson Timba ragotimba wanhu rikadedza nakadzitape kutoti douyai waro tikunyepei zvataronga kwai isusu tiri kudaba zviri kureketiwa naChabangu. Pokare tiri kubvuma kuti Chabangu ndiye mukuru mudare reparamende rewanhu wese webato roCCC. Hada kundoreketa hawo asi chokwadi vari kuziva kutoti zviribe chazvinoseenza nokutoti kawo ZANU-PF vari kuzvikunidzira somwoto ndo vari kuzvida kuti zvirambe zvakadando. Kuno ipapa heno kuti vachazozviita sei. Ticharamba zvedu takandoringa kwainenge ichienda nyaya yacho tichindokunyepai. Tikatendeukira akaenda kumatare dzimhosva Nevhiri Mutsvangwa asununguwa zvino kwayapuwa bhero rochuru chibodzi chomadhora okuAmerica. Mutongi azopinda panyaya yacho anonzi Rogers Manyangadze. Rekai tione kuti zvinopera sei ipapa nokutoti kaanga aripo yanga abvunziwa kunzi iwe tinyepe kuti zviri kumbotekera sei panhau sei asi kupuwa bhero bvatewo ndichazvidaba. Rekai tione kuti zvinopera sei ipapa. Munyaradzi kereke kwaya kubenhuka kuti abenhuke kujeri pokare apedzise mwedzi 20 yanga yasara panhau yokubhinya ikwaagweita mubvana nemakore 19 akamubatira pfuti. Idina yawe makore akapuwa mashoma aitofanira kuti apfire mujeri kana kundochekiwawo siya akadando nokutoti tima rakadari rakaita kunyangara. Mvura inonaya bakana zvikaramba zvichiita udande idi zvakaoma. Kuno mapurisa 3 apuwa makore anoita 20 okugara mujere pabodzipo. Wanoti Adhimaya Nyamaropa ana makore 32, Andrew Magwenzi ana makore 35 na Prince Kuchekenya ana makore 31. Kwai wanga wari kuita zvekubira vanhu vakapakata kuno wabva wabatiwa bvanzi makore 10 pamubodzi asi Prince pabodzi bona Andrew wanzi wabisiwa mairi kuti wapinde mujere makore 9 uko Admo apuwa abisiwa makore 4 kuti agare mujere makore 6. Idi zvakaita kunaka kuti wabatiwa wakasungiwa wakabva wapuwa mutongo yakawanda. Kwai kunombo waburikawo kutoti izvezvi wofazi waye wagoburika munguva yesarudzo wanhu wakatotumiwa newakuru woma-CIO wakomana unobva waita kuona kuti munyika medu ndosaka waiwana simba rekuita maidiro aJoργina kudando. Waitemba kutoti paribe chawanoitiwa wanenge wakachengetedziwa newoma-CIO. Kuno zvichakuwa rimwe zuva. Reka hedu tirambe takaringa yawe ariko uyu. WokwaJobo Sikara wanhu vari kutoti ivo izvezvi taakuda kutanda kuronga pokare kuti wanhu waite zvokuratidzira nonhau iri kunziyo wamunangaro wanenge wachiri kutonga mugore ra2030 iro kutonga kwavo kuri kufanira kupera mugore ra2028. Tikaitione ipapa kuti zvichapera sei kana kuti zvichatekaira sei. Tinoramba takandoringa kuti wanenge wachizviita sei zvokuronga kuti wanhu waite zvokuratidzira zvo. Ipapo pakaita kunyangara chaiko. Wiki nerechivhayo kwaya kuda kutambanudza manja yacheno kuti aite kubhururuka chaiko kureketa kuno
asvika kuTanzania nokuUganda achosangana nevatungamiri wenyika ikweyo peno anga atumiwa naMnangagwa. Heno palibe ari kuziva kuti zvazvakambodii. Kwaiye andoti ndiri kutsvaka kuti ndoita sei imwe mari nokokuisa mari kuti ndiboye imwe mari. Wakomana kai tirambe takaringa kuti zvinenge zvichimbopera sei. Tinenge tichikunyepai hedu. Kembo Mohadi kwai agonzi anokona aita kuhwara kureketa kuno. Kwai nozuro uno agotadza kupinda paaida kuenda kopa mureketo paUZ. Akati adai kwakutoona mabviyo gwada mabva agwadamisiwa. Palibe ari kuziva kuti chii chakaitika. Akabva atonzi chiendai kumba wakuru mobefure muri kumba. Zvokuti ape mureketo bva zvatotadza. Rekai tione. Asi tiri kundokwena munhu nokasiyamwa kuti dai zvaita peno zvaita zviri nani munyika medu muno. Rekai tigoramba hedu takaringa pazvinenge zvichienda. Imwe nyaya iri kurwadza kureketa kuno kwai kuno mapurisa opagwambe pabhesi romapurisa ropagwambe mudunhu robudirima watotiza nzvimbo dzawo panzvimbopo mapurisapo. Kwai wavhiringiwa nozvidhoma zviri kuita kuwavhiringa kuwaonesa chitsvuku. Yei wakomana ukaona mushinhiro wakadari wokuvhiringa nomapurisa. Kwai ipapa zviri kundovhiringa wese warume newakadzi zviri kuramba zvindoita kuvhiringa palibe ari kusara. Unobva waita kuti yawe dai mapindira idi nokutoti maitiro azviri kuita iwaya idi panoita kugwa mumwe basi. Rekai tione kuti zvichapera zvakaita sei nokuti wari kuziva kuti ndezvani zvidhoma zvinhu. Kupuwa kwagoita rezinesi kambani yoStarlink kunenge kwakuda kuti Econet ipinde chando manje. Yabva yaburika ipapa iri kureketa kuti isusu taada kuti tiende koisa magetsi ozuwa munzvimbo dzese dzino masaisai edu. Kwai munzvimbo dzinoburira masaisai mabase station pachirungu waada kuti waise magetsi ozuwa kuti zviite zviri nani. Rekai hedu tirambe takaringa kuona ipapa. Tinenge takaringa. Gurukota rinoringa nozvo mitambo Kitsiko Vendrim kwai ipapa agonangidzira kuti kwai Muturi ndiye ari kukonzeresa kuti nditadze nyika itadze kuita zvokunadzirisa nhandare National Sports. Kutanda kuzvireketa nyasi pese apa ungu wakaita kuti mwiro uri kuguta hako aidi zanu chiororo chaicho zvakaita kunyangariwa. Rekai hedu tirambe takaringa kuti zvinopera sei. Ipapa tikaringa dziri kuitika pasi rese kuSouth Africa mangwanani anyasi aisi yambovhiringika achitadza kuburitsa manhamba. Palibe kana munhu ari kuziva kuti wari kumboita sei nokuti zviri kumbodini. Wakomana pano nyaya apa bato roANC riri kuramba kuti rindori mumafote imomo. Zviri kuramba zvokuti rikwire kusvika kuma50. Wari kutadza wachatoda chete kuti wapinde muhurumende nowamwe. Zviri kudaro kuti panzvimbo dzinovhotera vanhu pokare nzvimbo dzomatunhu nonzvimbo dzomudare roparamende pese wari kundovhiringiwa. Rekai hedu tizviringe ipapo kuti zvinenge zvichimbopera sei. Tinenge tichikunyepai. Bato roDA kureketa kuno rikureketa rabatiwa manje izvezvi. Kwai isusu tikaona kuti mapato mamwe ese aya tiri kutadza kusvitsa nhamba inodiwa kuti tiite ndisu hurumende tichatobva tatoda kutora kutoti tibate ANC tichimbidze tawabata wareka kugopinda muhurumende wakabatana noEFF pabodzi noMK. Dimi pakaita kunyangara kane pakaita kunyangariwa kunyangara chaiko kusvinu. Rekai tione ipapa kuti zvinombopera zvakaita sei. Tinenge tichikunyepai kuti mbani anenge azopinda muhurumendemo zvekudando. Apawo ipapa DA kuWestern Cape nomamwewo ANC wari kubatiwa kuti wanga wari kuita zvokuwedzera manhamba. Zvagoitiwa kuno zviya zvagoitiwa kwedu chaizvo. Muri kutoona kutoti wagofunzisiwa kuita kusikinya tukono kwakadandi idi mamwe manhamba
ari kundoingidziwa wosaya kuti bepa rakanyoriwa V11 rauro rinenge rino nhamba yoenda uko yakutoburika yaingidziwa kana ne500. Zviri kureketa kuti bato roANC kabanga rakatosvika 30 chaiwo owanhu wairida pa100. Nokutoti maitiro azviri kuita DA ipo kare inenge inge itori newanhu 15 chaiwo mu100 waiida. Mamwe ese akaenda kune mamwe mapato ese rikaiti goringa ipapa kuti vachazvipedza wakaita seiwo aisiwo. Kwai mudzimai waEdgar Lungu, Esther Lungu, asungiwa izvezvi muZambia nonyaya yekunzi kwai ari kunzi akaba. Rikaiti goramba takaringa hedu kuti zvinenge zvimbopera sei ipapo, tinenge tichikunyepai. Mutungamiriri wekuNigeria Bola Tinubu kwai ipapa agototi ndini ndinobhora ndakutoti wanhu watambe chimbo chokudhara chakapedzisira kuimbiwa mugore ra1978 national anthem pachirungu. Ukaona zvadandi pakaita kunyangara. Ndo zvinonetsa kutongiwa nehwarawa. Hwarawa inonge ichindofunga zvibodzizvo zvainondoda izvozvo. Ikaiti goringa kuti zvinenge zvipera sei. Masoja wamuSouth Africa areketaiwo kutoti wanosvika 13 wawo wakakuwadziwa wahwisana hondo chaiyo tsvuku nowakomanawo M23. Kwai kwakatopfa mubodzi. Wamwe wari muzvipatara kureketa kuno wari kumirira unzi wapore. Hondo yekuDRC tikaitione kuti inombopera chere kana kuti zvicharamba zvakadando. Uku Donald Trump kuAmerica kwachamuriwa paino mhosva aita kubatiwa nomhosva rikaitione kuti kuwawarira kwamuita wachaita sei nokutoti ipapa hwendo huno ari kuipona ba kwai akabatiwa nomhosva dzinosvika 34. Unobva waita kuona kuti haidina yawe haupone ba apa. Kana anga ari kufunga kuti ndaakupinda kuita mutungamiriri wenyika, aiwa zvadhakiwa zvadhakiwa kudhakiwa chaiko. Hino kuti wachagoita zvokudini. Tirambe hedu takandoringa kwazvinenge zvichienda kuti ndokupi. Tiri ipapo rekai tidifame ndini wenyu mhandu wewo nhau.